zofana development yacho inofana kutobva kuzano. The development yacho inofana kutobva kuzano. Indau ribenziwe. Such kind of questions zofana kutovhunzwa nemunhu ari kuopposition. Iwe ndo dzaonewa uchivhunza pano. Imi mukoma kandima karora. Ndimi mune mukadzi mumba. Moya muvhunza inini John. Ndinaiba munini. Semai guru yenyu vasina mukadzi, vasina mwana. Imi kandima karora ndimi mune mukadzi. Ko munogona muvhunza isusu sei? Kuti sei mukadzi wenyu asina mwana. Ndo zvinoratidza kusakwana. Kusakwana kunobva kwangoratidzika ipapo. Saini kuratidza kuti munhu anakana kutokwana. Iwewe ndione mukadzi mumba. Ndowakaroora. Wovhunza isusu kuti makaita development ipi. Development tikuitarisira kuzani. Development tikuitarisira kuzanara. Development tikuitarisira kuhurumende. Ndokunofanira kubva mari development. Mari development haibvi kumakanzera eTriple. Development iri kutotadza kuitika mumakanzuru is because zvamaita nana Mugabe. Development iri kutadzika kuitika futi ndeyekuti imimi zvese muri kushandisa Minister of Local Government ndiye ari kudestabilize everything. Development iri kutadzika kuita munyika kuti iyemi vari muzano they are the very people vari kuovercharge makanzuru nehurumende because anything that needs to be supplied zvinoda ndiye munobva mada kuzvisupply. Saka development iri kuitika hapana munozvisainira macheki imari dzamacitizens dzavakabhadhara dzinofanira kunge dzichaneliwa maprograms ekudevelopa nyika emutora izvozvo. As it stands now we have July moyo akaba 8 million. Unoita sekuti nyaya iyo hauizivi. Kana potaugwa nyaya yeuri unoitwa navanhu vari muzano unonyarara kuti zii wezvinoita kunge nyaya usingaizivi. Development inobuda papi asi yekutanga futi Wade Chombo aita the same. He has got vast number of stands. Chombo. In all the cities. Saka mamari yekuti wamastand ezvino. Tongoti mastand muHarare unogona kuiwana at 13,000 or 15,000. Some 20,000. Mastand ana Ignatius Chombo times 20,000 US. 2. Unogoiwana sei mari madevelopment mumacities. Iyo mari ichitogwa ichiswa pablack market yese. Mari inotogweswa pablack market nevanhu vari muzano. Inobva kupi development yacho? Inobva kupi? Development inobva kupi? Imakacreata zinara iri kumboita basa rongorova mari yavanhu mahara. Development inobva kupi? Mari yematogeti muchitoramisa mumapersonal using. Development inobva kupi? Muchitora mari yenyika muchipa vamwe mahead of states. Bingo wamutarika akapiwa mari, ndakakuvhunza pano kuti Bingo wamutarika akapiwa mari yecommand agriculture for what reason? Chii chatakawana in return? $500,000 takapiwa Bingo wamutarika. Takawanei senyika? And aipiwe kwei? Ndiani who signed the papers that another head of state anofanira kupiwa mari yekurima muZimbabwe? Akanorima kupi nemari iyoyo? Zvese izvo zvahutipindudza. Basa muri varakashi. Zvinoti nawo muvarakashi vakaDouglas Monzora vakauya. Muri varakashi mune muchipiwa tumadhora tokunzisa airtime mukonivhinze vanhu mumagrupu. Muri murakashi bugwa nyari remurakashi rinotumwa nezano. Ndazvakaora.